Honorable Dr. Maximo Njanji variseko pamazowe Central. Ndinonzi gogoti yangu pa Greencroft. KB na Bosho ndidaidzei katatu. Gogoti yangwa, gogoti yangwa, gogoti yangwa pa Greencroft. Po rikiti vu. Tisati tanzwa nawo nengwa za 9:30 muntundu wa Shangani pabodzi kana Sutu. Pane chiri kupisa ire papa Isabel chamakabatira Zimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya muri yeZimbabwe iripo kana twedi katendera muchatozonzwa ishe kana kuti nevana vepamba papo vachitaura chitiko chaitika mukati menzvimbo yeHeadlands Village 26 pawani kwa coffin remwana riri pagate munzvimbo yaishe Mushonga Sabhuku Niwatiwa pawani kwa paini kufe kutaura kuti kwatezvo zvepatori necoffin riri pagate. Mambo wasvika Masabhuku nevanhu vakaungana then vamirira mapurisa kuti vaone kuti ndo vane simba rikuti vavhure mukati. Havasati vavhura mukati ingori coffin yawanikwa pagedhi. Icho kwadi ndine nyaya mukoma KB yekwasabhuku urombo chief Chirumanzi kunonzi kwachaka uko. Hey kune murume ane mukadzi nevana vaviri ndikubva abate mameseji kuti mukadzi wake ane zvaari kuita. Nyaya ikagarawo pasi chikomba chikadaniwa chikakwa Sabhuku chikatobvuma zvese veukama zvikanzaiwazve ndozvinotaura kana bhaibheri kuti nenyaya izvi munhu anoenda uroi tinoda kuti kunoenda kukereke kana kuva namagodobori tikaudzingisa but izvi hazvina kunaka izvi. Murume achibva achevedzera kuti kana mukadzi wangu akangoenda chete ndinomwa mushonga. Muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata pachimuti National FM the whole nation on one session. Ndisu tine chikunyana nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro yamudati yamakoto ndiyo kanyumbani yemhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Nthawi dzatogopa na 29 minutes to 10 lekezani kative mfeso muntundu wa Shangani pabodzi kana Sutu tiri kubwerera tsopanopa. Morning kanyemba na Bosho tiripo pachimuti Dai Dynamos yangoti bvisawo ka BP nhasi zvino hazvina kutimirira mushe tingasekwa na baba Isabel na amai Nosa. Ndinonzi Honorable Moyo pamucherengi paguruve baba Isabel hanzi muri kuita basa rekuseka kavateereri imimi na amake Nosa kana Dynamos yadyiwa. Hatisi kuseka tutaura zvinenge zvaitika iwe kana yatosapotawo kana yadyiwa hatina zvatinotaura here. Musadaroka hatida vanhu vanoseka nanditi ka kana Dynamos yadyiwa kana mumatimu adyiwa ka chemaine vanoita sei vanochema. Yes baba chero naiwo kuti ngavachemeri vanoii asi munombobatwawo. Baba Isabel 7 minutes to 10 ndo pafika nthawi pali manje papa Isabel is ready kuti vadziposhongore. Rikiti vu ayaya hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua rikiti vu paka Headlands. Chaku Headlands chiri kuti kudini nai papa Isabel? Ndiri kuti Headlands Village 26 ishe Mushonga kwa ishe Mushonga kwa Sabhuku Niwatiwa. Kune nyaya mukoma KB yati izvo nhasi pazora nhasi kuseni kuno kumangwanani anu pamuka paine coffin rimwe damudike riri padoo panze ndikangoti pagate ndo pane coffin iri rakaisirwa dombo pamusoro rimwe side rinoratidza sekunonzi rakamaiwa mumavhu senge rakacherwa rimwe side rinoratidza senge nyowani. Saka Sabhuku vashevedzwa panzvimbo iyi vachibva vasvika vashevedzwa panzvimbo iyi vakasvika Sabhuku vachibva vakwanisa kushevedzawo ishe Mushongawo zvakare vabva vasvika ipapa. Asi ndiri mukati mekutaura naishe vari kuti ishe inini pachangu kana kuti tazowana nguva mukoma KB tinokwanisa kuzoisa mashoko abva kuna ishe vari mukati mekutaura pamusoro pechiitiko icho. Asi neimwe nzira ndiri mukati mekutaura mashoko abva kuna ishe vanoti ivo ndamirire mapurisa kuti asvike. Mapurisa kana achinge vasvika pachiitiko chakadai soizve ndo vanotenderwa kuti vatenge kubata kana kuri kovhurwa mukati toona kuti mukati munei. Kana mune munhu tichange tichikuudzai kana musina tichange tichikuudzai. Asi vane mashoko ataurwa naishe ekuti zvandamirira kuti ndimbotaura Bosho mashoko akawanda ndezvekuti munzvimbo matiri kugara mune vamwe vana vari kutsvaga nzira dzekubira nadzo vabereki munzvimbo matinogara vakafanana nemaprofita vakafanana nen'anga
vari vanhu vanobatsira hatirambi kuti vanobatsira zvemachokwadi variko asi kune vamwe vari kutora mukana nekushandisa nzira dzakaita seizvezvo mumushure mekunzi yeZimbabwe unika coffin mangwana usiku achinoda kubatsira yebuda kuti zvakati unzi mombe mari dzobva dzabuda zviendera nekuti munhu ari kusvika kuti aona coffin nokuti chinhu chisingatarisiri kuwanikwa pamba pemunhu. Baba Isabel, pamba pawanikwa coffin pamba pani? Pamba pemunhuwo zvake atori nemhuri yake. Murume pane mudzimai vana vakatoroorwa. Ndakwanisa kutora nemwe mwana firstborn akatoroorwa munzvimbo iyo asi pari imwe nzvimbo ndiazokwanisa ndizotaura namambo zvakare ndichitaura namambo vatori panzvimbo vese vakamira ipapo vakamirira kuti mapurisa asvike kuti vazoona kuti mukati munei vangomuka coffin iyi iri pagedhi. hapana here munhu wawakanetsana naye? Ndabvunza mashoko kuti hapana. Ndobva ndabvunza kuti right munzvimbo umu hamuna here rufu rwakaitika manje rwemwana mudiki zvikanzi manje hapana but kwatori nenguva kumashure uku even kana pane rufu rwemwana mudiki rwakaitika handiti coffin rinochererwa pasi pagedhi riri kutsvakei. Saka aunza nyaya paNational FM ndia vana vepamba kuti tiri kunetseka kusvikira ndataura navo kusvikira vaita nditaurawo zvakare namambo vachiti tiri kutoshamisika nezvaitika asi mwanasikana asitoera kati hatisi kuti ndo zviri kukonzeresa because isusu mararamiro edu sevana zvakaoma kurarama kwedu nhamo namatambudziko jambwa rushava munyama zvingoripo saka takutozvibatanidza kuti maybe ndio zvimwe zvezvimwe zvanga zvichikonzeresa saka vamirira kuti kana mapurisa achinge asvika mambo varipo sabhuku varipo voonesana kuti mukati mune chii asi mambo vasoti uzondibata kana mapurisa asvika tichange tine but ivo vane mashoko vataura. Tinotenda tinenge tichizokupaika mashoko ataurwa namambo kubudikidza kane nyaya yataurwa naBhozhongora yekuHeadlands. Asi Zimbabwe munofunga kuti chii chapaka kuti pamba apa pangomuka pakaiswa coffin pagedhi? Zvakaoma mukoma KB naBhozho nhasi ibirthday rangu same year same day nababa Shero. Ndinonzi Howard Kobulawayo eHillside lapa. Mutuira baba Shero? Yes. Howard Kobulawayo kuHillside. Aiwa zvakarongekesa. Aiwa ka happy birthday Howard Kobulawayo. Mulungu akutimisire manango makore yarawandisa. Ko kanyumbo kanchemera kuti mutupo kuri kutsamura kwa Juntale Papa Isabel. Hanzi wangu mutupo wasvika. Akaichenjanisa. Munhu uchimira nezvawo. Right. Yei. Akuti ari kwasina mutupo. Kana. Kuti varipo. Hakuna. Pane vasina mutupo here Zimbabwe. 0718692244. Varipo here vasina mutupo. Kana kuti wakasiwa apa tuudze kuti ndoupi tobva tangoutsudzura panapa tiri isusu. Ndoera Jesu. Ndoera Jesu. Ndara Jesu. 7 minutes past 10 Baba Isabel. Pamba apo hapana varume here pamwe pane akaramba mwana asingachengete mwana wacho mwana kwakufa amai vakati regai ndiendese kuna baba vacho. Ndinonzi Alice Kandeya paMount Pleasant. Ini wangu mutupo igurwe jeta haupo. Baba Isabel. Okay. Yes. Auna usokwana wapo asana mutupo. Nyaya yedu engere kuti aripo ila sina mutupo. Gurwe jeta haupo. Muripo gurwe ana gurwe onoshidzwa chidishiko. I'm not sure. Magurwe. Hanzi pamba apa pana varume here. Anogona ungakaita mwana nomwe mudzimai otadza kuchengeta mwana. Pamusha pane vanhu. Achibva ashaya mwana. Vachibva unza mutumbi wemwana pamusuwo. Asi unotadza kuudza ari mupenyu wozomuudza afa. Hatisi kuzobaba Isabel. Vanhu vari kufungira. Handitika? Vanhu vari kufungira kuti pamwe ndo zvinogona kunge zvakaita sei zvakaitika. Kanyemba wakamboona muprofita mukaradi here ndo vasina mitupo ivavo. Ndinonzi Dollar Boy ndiri kunoko kuBrazil. Wakamboona here wakamboona muprofita mukaradi here ndo vasina mutupo ivavo. Ndinonzi Dollar Boy ndiri kuno kuBrazil. Kuriseko kuBrazil nhasi tinotenda nokuramba makabata kapachimuti 10:30 ndo pafika nthawe pani manje leke zanikati vemfeso muntundu watonga pabodzi kana Nambia tiri kubwerera tsopanopa. Ndaona muri kunetseka na muri kushupika na Baba Isabel kati ndiani ko anenge ane voice ra Leonard Jakata kauri. Anonzi Thomas Makioni Jr. Mwana wemushakavu Thomas Makioni. TMG Thomas Makioni Jr. Hanzi dai mauya. Ari kurova. Ari kutsudzura. Nemo. Ari kukwapaidza.
ini ndinoyera nenga muka inonzi Nhire Gwizo, handina kutaurwa, ndinonzi Jefta Madzima paSouthlands, Harare South. Ndakachibata chimoti. Yes. Aiwa, unogona kunge wakasiwa mutupu wacho, asi tinokuremekedzai, tinokudai vateereri vedu. Yeah. 11 minutes to 11 tsudzura chimwe baba Isabel. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tutika matima nawo senyika ino. Zimbabwe tinoziva chimuti munenge makabata muri mukati mekufamba nacho, muri mukati mekuenda nacho kumberi. Zimbabwe rikati kupinda paka. Ndapindira mukoma KB mkunonzi kwachiri manzu. Kwachiri manzu. Yedimeni chaka. Chief chiri manzu. Right. Sabhuku urombo. Nyaya iriko mukoma KB ndekuti ndataura nemumwe murume achichema achiti rudzi rwekwangu mwana wekwa mai vangu takazvarwa takawanda tiri vanhu vanodarika vasere vakomana nevasikana tese tiri muwanano tose tine dzimba dzedu. Dambudziko riripo nderekuti murume anobe mwana munin'ina wavo ane mukadzi wake nevana vaviri ndokubva abata mameseji mufoni make nemukadzi wake yekuratidza kuti mukadzi wake ane munhu wari kudanana naye. Ndobva atora foni yemukadzi ndobva aenda nayo kunochengetesa vabereki vake murume kuti foni yemukadzi wangu uyu mameseji achibva tanga kupinda ikoko achibva tanga kufona kusvikira vatepa chikomba vakachibata kuchiti tsvi vakachiti gara apa. Ndokuenda kwa Sabhuku. Mukadzi achibva afishedzwa kwa Sabhuku achibva abvunzwa akada kuramba kanzina Sabhuku amai muri kuramba zvenyu murume wamuri kudanana naye abvuma kudhara. Saka zvamuri kutaura izvi hazvisiri izvo. Wo zvadaro mukoma KB veukama mukoma murume ndiye atsvaga zvinhu izvi akazvibata ndobva aunganidza neveukama. Veukama vamwe vakashevedzera akati upenyu mwene wawo mukadzi wako but chokwadi chaida kutaura panapa ndechekuti mukadzi kana kuita tsika yari kuita iyi hauchamukwanisi. Ende taura kuti titsvage zvakare kuti ivo vana vamburi mumba murume vamburi vana vedu here nekuti tsika iyi hatizivi kuti yakapedzisa kurira. Pachibva pabuda mashoko zvikunzi kana muchiti mukadzi wenyu uyu muri kuzviziva here kuti panyu ye akanga akadhakwa ndokuberekwa nechimwe chikomba chikatozomusiya pano pamba. Okay. Akatuya akatutiwa bhabhu mwana bhabhu ndende mwana kusvikasvikwa pano. Right. Zvadaro muri yeZimbabwe veukama vakati aiwa isafunga kuti dzorere mukadzi uyu nekuti zvaari kuita hazvisiri izvo. Kana bhaibheri rinotaura kuti munhu anorambirwa kuita chi kuita cheupombwe. Veukama vapedza kudaro zvikanzi nemurume uyu inini kana mangoti mukadzi ngaendi ndozviuraya ndakutomwa mushonga mukadzi wangu anoenda kupi nai wangu mukadzi ndewako kuti tisvike panapa ndiwe kuti utaure nyaya iyi ndiwe ukaunganidza hama ukatibatsirewo pamusoro penyaya iyi. Nhasi uno zvatinotaura isusu hazvina kuitika pano chete vakaona vakabata vakadzi nechikomba aiwa ndiyo nyaya yekutoenda zvikanzi izvo imimi kana mangoti mukadzi wangu ngaaende ini ndomwa mushonga. So veukama vakuti hatichazii toita sei. Ndazama kupiwa nhamba dzako nditaure naye iye ari kukata foni panangoti ndibhozho haachari kudayira foni. Muri kuti kwachiri mumhanzu chii chakaitika? Kune murume akabata mameseji mufoni yemukadzi abata mameseji mufoni yemukadzi. Mameseji anga akanzi kudini yekutotira vanhu tosangana kupi musi uya panga pasina nguva waimhanya wemhanyire kupiko uyezve handina kunyatsofara zvakanaka tosangana kupi zvakare musi uya watakaenda kwakati hauna kusvika uchibatwa here. Zvinoratidza kuti vanhu vane zvavanga vachiita vachionana. Saka murume abata meseji akabva tora meseji yemufoni yemukadzi ndokunoisiya kumba kuvabereki vake. Mameseji vetaka kupinda ikoko chikomba chitsvaga munhu wachone kusvikira chadavirwa chikasvika chabatwa chikashevedzwa panzvimbo chikabvuma kwa Sabhuku. Ndizvo mukadzi achibva azoshevedzwa mukadzi akati handizive zvakanzira Sabhuku uri kuramba hako chikomba chako chatobvuma kudhara handini ndinenge musi wakati mamuri kwakati mukaita zvakati musi wakati mukaita zvakati mukadzi kuti shoyo murume achibva ashedze ukama hwake zvikanzi ndoita sei nemukadzi uyu veukama vakati one pane vana vaviri kusakasira mumwe mwana mudiki kana mukadzi achiita zvinhu zvakadai so hazviite. Saka mukadzi ndonyaya dzaanorambirwa idzi veukama achibva pasisa kusanganisira iye time mangwana kuseni murume achibva kuti kana matimi mukadzi wangu ari kuenda inza kumwa mushonga. Akuda kukomita suicide. Ndotomwa mushonga kana mati mukadzi wangu aende. Veukama vari kuti naiwe mushonga wako umwireiko handi ndiwakadana darere rikatonga rikabudisa zvinhu ende iwe utori muwandodza vamwe kuti kana munhu aita sezvizvi kana bhaibheri rinotaura kuti izvo ndo zvinorambirwa mukadzi izvo but murume akushedzera kuti mukadzi wangu kana mangoti ngaaende ndakumwa mushonga. Veukama vari kuti anoramba mukadzi uyu ndiani isu tataura kana kuri kuramba anoramba ndiwe mushonga unomwira ani. Asi dambudziko nderekuti mangwana uchizopinda mumba mako ukaona mune munhu ukatemwa nedemo kana kukuwadzwa ukadzoka kudare rinoti chii.
nikuti tikada kukutonga tikada kuonesana unomwa mshonga akura seko murume uyu 32 nevana vaviri saka achiri kuda mudzimai wake ndizvo zvinoreva but akamboshedzere veukama ndiye akaendisa nyaya yekudare ndiye akabata foni ndiye akaendisa kwaSabhuku ndiye akashidza chikomba chikabvuma ndokushedza zvakare hama ndodini munhu uyu after anhu kuti aizvo hazviite izvi nomwa mushonga anai baba Isabel hamusatike here maona munhu anoenda kunoripota kumapurisa munhu osungwa nyaya yoenda kudare osvika owithdraw case nyaya dzinosiyana idzi muri kuti zvasiyana papi fortune cheche unonzi mufanira wangu imbotora umbotendera umborowa marounds handiti zvomborowa zvira asi amai mwada pamwe achiri kuda mudzimai wake bhozvo ndosera veukama watisvibisirei nokuti takati chitaura mashoko ekutonga nokuti watidana nhasi unoti womwa mushonga uchiudzada mukadzi wako mangwana panosangana nesu anoti kudi ndovaida kundirambisa ichi chiri mumanzo Zimbabwe munochitonga sei vaunza nyaya ndiani konei baba Isabel semurume uyu vakomane vaning'ina okay ndovatodipa futi namba dzake but namba dzake titenderei Zimbabwe timbopinda muchitoro neH Solutions pamwe cheteka neLedham Earth Movers mushure mezvo tozotora kama messages enyu pamwe cheteka nenhare tinzwe kuti munoti kudiniko neichi chekuheadlines pamwe chete ndechekwachuru mumhanzu wamuka seiko nyeve hanzi ndakachibata chemuti KB na Bosho tinotenda nekusarudza kwawaita National FM Comrade Tongai Nheta zviri kufamba here murume uyu ari kuda kachifumuro pane zvakaitwa nemukadzi ita pfo kuna mai nababa kamusingo paHeathcliff moita pfo kuna mai nababa Tsiga kumacheke ndinonzi baba Bernard kuHeathcliff panduna munofunga kuti pane zvakaitwa murume uyu kana kuti rudo anoda mudzimai wake Kanyemba naBhozho nyaya dzevaviri hadzipindirwe 100%. Vamwe varume vanenge vakadyiswa nefoshoro chaiyo veukama ngavamusiye ukaona munhu adaro havambofa vakamukwanisa semurume uyu ari kuda kakuzuraya nyaya idzo dziri kwese pano paDomboshawa zvakatoitika futi mukandidedza katatu ndochibvondora mutsa Brighton Mawere King Mambos Owen Mutetwa Dr. Nephias Chimbowa Mai Nosa Kirimora Abe Muronya amai vangu Mai Raymond Zuru ndinonzi Peter Zuru representing Domboshawa Passenger Tires. Yes. Tomdana. Peter Zulu. Po. Rigiti. Vo. Vanhu vari kuti murume uyu wekwachuru mumanzo akadyiswa. Ko pakambovhurika kubata mameseji nikuunganidza vanhu nikuenda kwaSabhuku mushonga wangu waenda kupi hatisi kuziva ndo zviri kubuda pana baba Isabel ameno hanzi nabatapiwa paStonebridge kudhemu okay chiri mumanzo murume uyu akadyiswa anoda kurutsiswa hazvisi normal izvo ndinonzi batapiwa ndiri kuStonebridge kudhemu baba Isabel akadyiswa here kana kuti akadyeka amen because kudyiswa kupakawo pamuromo kana kuti akasoterwa ndobva azosota ega nyaya dzevaviri dzinonetsa but kana uunganidza hama nezvawaona ndiwo futi wozotanga kuda kupandukira hama because mukadzi uyu vanhu pavanga kaungana sedare vane zvavaitaura mukadzi aitoona kuti okay Kanyemba ari kutaurisa mira tidzoke manje timbonzwa kuti Ledham Earth Movers yakatibatirei papa Isabel baba vekwachuru mumanzo ava vakadyiswa nemukadzi ko kana aida mukadzi nei akadaidza dare ndinonzi Tobias Chitiga vakadzungaira baba ava baba pati ndichangogamuchira mashoko ekuheadlines ekofini riya raonekwa riri pagedhi riya yes. Mapurisa vasosvika Zimbabwe mapurisa vachisvika ndobva vavhura kofini ndobva vawanika mukofini mune mupurwa inokwenda kuita 2 midiki mipenyu isina kufa mupurwa mingani miviri 2 okay mawanikwa mupurwa iri mapurisa achibva ati ndio zvamaona izvi endai kwakasununguka mupurwa ichibva yaurawa ichibva yapiswa but pane mashoko abuda ekuti izvo kuri kunzi muvillage umu manga muchida kupinda n'anga but vakuru vabvunzwa vakati izvo hatizvizivi saka zvamutauro namambo zvekuti ndinoziva kuti kune vana uri tatsike kubira vanhu nenzira yechiprofita kana kuti neun'anga
vanenge vanga vane muono, yes, vanga vane muono ma vari kuziva zvinoitika zvinoitika munzvimbo. manzwa ka-update kakofini kaya Kakofini kaya manga mune mipurwa ehe mati mingani miviri menyu midiki. ndiani aunza Unza. mipurwa iri mukofini sei vazosiya pamusha apa panga patorongwa uzorohwa munhu bhega apa kuti zvizobatwa izvi, kana kuti imi muchamhanya muchiti kofini rere daita kutourawa raizonzi imi muri kutya regai tinorirasa isusu runoiswa futi kwemumwe kofini rimwe chete iroro. Update yekusilovera yanezuro iya yamai nekuti munhu afutsirwa but vasara vaine zvavainezvo vakapupura vamwe vaviri zvakare, kutaura kune kuti mhuri yeZimbabwe kuri kunzi madzimai maviri haana kuwanikwa, 1 ndiye awanikwa asi 2 vasiri kuwanikwa ava hembe dzavo dzawanikwa dziri pai, dziri paguva remunhu akavigwa. Ivo vaviri madzimai haasi kuwanikwa but 1 ari kuwanikwa, but vasiri kuwanikwa ndevai vakataurirwa mazita akatanga kurwara munhu asati avigwa uyoyo aripo. Vaviri vakataura havasi kuwanikwa but hembe dzavo dzawanikwa dziri kuguva. ivo vari kupi Havasi kuwanikwa. wala sechirimiko kana kuti Winky D the Vigilance Band chivanhu chanetsa chingungu ndengu ichi baba Isabel Achagara chinorembera nechi afa kaini chiri kunetsa haiwa chingungu vaWinky D avagara vanongozvireberwa. inzwai munze meseji iri panapa. Uyu Bhangu hapana kudyiswa apo vari kutaura murume wekupi Chirumanzi. uyu Bhangu hapana kudyiswa apo ngaakwane uye ngaasada kuitisa hama dzake, saka chaakatorera foni yemukadzi iye achiziva kuti hapana help yachazoda kuhama chii ngaakwane uyu. Ndinonzi dhazimeta chingariwo pamaavenues Arurevesa kana watsvaga batsiro unenge uchiti uri kuitika kana uchizokanganisa vanhu vacho watsvaga rubatsiro aingoda kuti nyaya ibude pachena, wozodii veukama vazive, hama dzizive kuti mudzimai ari kuita gumbo panze asi oramba nemudzimai dai asina kuunganidza vanhu aingoenda door to door. Mukadzi wangu ndambada nechikoma, mukadzi ndabada chikoma, mukadzi nechikoma, varega kuunganidza vanhu kuda kutonga. Vanhu vanotaura maonero avo ka wati mukadzi ndabada chikomba hongu waonekwa dari robva rati anoita zvichifambi ngaende hake kuti kana aenda ndomwa mushonga ndoda kuzouraya uda kuri. baba Isabel, nyaya dzerudo dzinonetsa Right, zvakunetsa rudo charo nderupi, rwemumba kana kuti mucholo, rudo nderupi? izvi zvakutoda madhudhu bike izvi kuti tinyatsokufambira nyaya dzacho Hatinika kuti rinonzi rudo nderupi because kune vari kufadayo kavana kuroorana vanongosangana kunzoko kwozoita vakaroorana vari kudanana. Runonzi rudo nderupi, rwevari musango ndevari mumba. Ava vari mumba vana kusungirira asamboendesa nyaya kuvanhu. chepa chakaoma akashandwa uyo ngavachimurega zvingatoita wesi. Ndinonzi Nathan Zingoni, ndiri paLos Angeles, United States of America. Zvingatowedzera moto. Nice one. Kaipina Posho, mupfuwira uriko manje akapiwa mupfuwira weupenyu hwese. Hama ngadzisiye nyaya iyo nokuti shokwadi panogona kuita rufu apo. Ndinonzi Elisi Chasi kwachiveso musana bindura. Hey, azi siporo racho kanyamba. Vakaita overdose man. Anogona kusaenda kubasa kungusira kungotendera chitsvaga mutsvairombo. Ukanyanyisa. But it's bad. It's bad. Kana wafunga kazokujola ingosiya kamunhu. Wenda zvako unojola uko. Sei kuramba uri mumba. Baba Isabel. Kumba guys. Fafaidza chimwe baba Isabel ndozvoti pane chamuda kumhanyira chiri kupisa pachitungwiza. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mandungatiba kufamba nyaya mukoma KBL rekusilovera iyeyi iri kunzi veukama vane vanhu vari kushaya vazobata murume wemukadzi akafa uya zvikanzi ndimi makauya pana pane vanhu vairatidza kuti vaishanda nemudzimai wechizvo vaibatsira murume achibva atizvo nhamba dzavo handina. Vakauya sevanhu vaichema vakangopindawo mubhazi rekuzochema vanhu siyama neshamwari. Vanhu vanouya kuzochema kazhinji achitovazivi, saka ndichazama kutsvaka kuti ndinzwe kuti vanhu ava vanowanika papi, asi kana ndisina kuvawana handina kuvawana.
saka kwanzi vatiwo kana zvadaro takusvitsa nyaya kumapurisa kuti titi kune munhu akataura zvakadai so achitiitira zvakati kusvika mumwe munhu atanga kurwara achinzi kune zvinhu zviri mukofini rafotserwa saka vanhu vawanda vakataurwa mazita saka iko zvichazonzwa mangwana mhuri yezimbabwe kuti nyaya yapapi uyezve munhu wacho akambotanga kutaura nyaya yekuti fukunurai mukati muchikonzero akambotanga kutaura nyaya yekuti pane vanhu vaisa mushonga mukofini remunhu avigwa vanhu vakaramba umwe vakasitaka kurwara kusvika vaita 3 vamwe havachawaniki varume nehama dzachonaka vakuta pressure kumurume wemukadzi akafa achiti tibatsire tiwane munhu uye ukumbotaura kuti ane zvinhu zvaaisa mukofini ngabude pachena murume akushedzera nyaya yekuti inini vanhu vakangouya kuchema sehama neshamwari handizivi but ndirege ndimbotsvaka right nyaya inotera panapa ndiye pamurewa pane murume akagara akaita mukadzi nevana vake mukadzi achibva atiza murume achibva anodanana noumwe gadhi ndipamurewa center inzwa izimbabwe mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa po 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 rikiti bvu morning KB na bhozho varume ndinokumbira mudane zita rangu katatu ndinonzi Johani Machukela ndakachibata chemuti ndiri paSouth Africa mukadaro munenge mandigonera anzani Johani Machukela mukoma KB tinoda kumuperekedza pamocheti naye anonzi Dhani Chiko tikapedzerana Johani Machukela topinda Dhani Chiko Johani Machukela Johani Machukela Johani Machukela South Africa Dhani Chiku Dhani Chiku Dhani Chiku po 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 rikiti vu huko ni karati dai maziva bhutsi yasimudzwa muno muZimbabwe pakuti rikiti vu mukoma kebinya ina ichitaura murewa amai vepamurewa ndiri kutaura apa vakatiza murume vakadanana nomwe gadhi vanotengesa mafrutsu pamusika parengi yepamurewa pamwechete nefertilizer amai vatiza murume wavo ndokuenda kuna gadhi vaenda kuna gadhi sikonzi ndakazvitakura because vakangoti one day so munozati mimba dzevamwe vakawanda munongoerekana kungonza kuti kunhu kwane mwana sikanzi ndine mimba gadhi vanga vakatengerawo chidodi ndikazviita vachibva vatambira amai ava vakangobuda ndokuenda kudhorobha kwemazuva mashoma apo vainda kumba kwemwana wavo firstborn mukomana anotori nekachechi ndobva vasvika kuHarare ndobva vaba mwana ndokuuya nawo vari pamusika pamhene masikio musamhanye ndozoti muda kubuda pane chiri kupiswa chitombiza musamhanye mati chakwamurewa chakafamba sei kuna amai vaigara nemurume wavo padhuze nepamurewa senda paya muri kumhanya pana mai vaigara nemurume wavo kwamurewa senda oko vachidanana nemurume wavo ndobva vanetsera nemurume wavo ndobva vatosiya murume amai vatori nevakuasha vakatoramba zvezvo kungoti ndabva pane umwe murume but murume akangozvigamuchira achiti kana waenda unogara nemumwe murume no problem hazvina basa ndokuenda kunogara nomumwe gadhi pamurewa senda apa gadhi uyoyu naye murudo gadhi kusvika kunzi ndine pamuviri ndazvitakura amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba kwenguva uku apo vamiri vakuita sei vari kunzi kamwana katoita sei kari kukura izvo amai avo vangori nemwiri ndozvandoita handitakure sereki ndozvandirizvo semunhu muchaidika amai vachibva vazobuda mushure mekuona kuti nguva yafamba kumwana anodiwa aka ndobva vaenda kumba kwemwana wavo angachori nemwana anga ne 2 weeks kuHarare vakatobva kwamurewa kumba kwemwana ndokunotora mwana wemuroora mwana wewe ndobva vauya naye mwana amai vakatoudzwa kuti ndakashaya mwana but vakatozonzwa mwana kunzi iwe mai vako kuringwa nechi mwana ndokuuya nemapurisa paka vakomana nemabhadhi ZRP Zimbabwe Republic Police vachibva vapindira baba pamusika apo kwanzi vaiti kagaragara nemwana so vatiti vakafukidza senge kaZambia so kuti asenge mwana rupiwa chi mukaka kwanzi mwana akangosvika chekutora mwana kutaura kuno unyoro huno ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe amai vakabatwa amai vakapiwa 8 months mukati vakatotongwa vakatopiwa 8 months vakari vemurewa center tibatsirewo nenyaya yamai vaitengesa mafruits vachitengesa fertilizer vekumangwana ndiri yazi
pakatsikatsika Andiriya simutambata Otirove pakatsikatsika Andiriya simutambata Tirove pakatsikatsika simutambata pakatsikatsika simutambata pakatsikatsika simutambata iwe pakatsikatsika iwe simutambata iwe Hati! Hati! You're the telephone and the way to be for. Reporting to the Jani kwakataka kuziva kuti chimuti chinonoka Nicodemus ukachitevera pa kuzoziva kuti chakatanga saiko Leviticus akazoziva kuti handichisiye ndinofana choti yaniso akapedzesera pakutenda Mother Mary piorotapio romanisipaini patapitani pyo afana tusipekechera mtiraima jomanja wakachiwepa keminekera sipiniti horobai telero chwiri piniko wakachwe sipiniti horomaiti telero akeroshi oiri rikiti Amai vakura sei kwavo vafamba botso dziri nokwasha ni varo Cell One Electronics. Yes, National FM ndisu tine chimuti the whole nation on one session. Esikanyemba na bozo icho chekofini icho senyika toita seine mafake prophet neng'anga ya ipapa panoda kuti pagadziriswe sekuti arakakwaita mambo kuti pane kufungidzira kwavanga vachita panyaya iyi ende zvazobuda kuti mukofini umu maoneko akati mupurwa tuviri tudiki tumhenyu saka amheno kuti vanga vachidaka kuedza kuita sei amai vekuba mwana avo vanotopenga ndinonzi mai Beyonce paaikoti imbondidedzai katatu mai Beyonce paaikoti po rikiti bvu madzinzwa akadzatsudzurwa napapa Isabel kusanganisira chekwachuro mumhanzu chepamurehwa icho kuzoti chekwani chekuheadlands munoti kudini konadzo ingoti bate pa 0718692244 0718692244 kana kufona pa 0713938538 0713938538 chiri mumhanzu avaiwe Zimbabwe chiri mumhanzu hama dzemukomana uyo kana kuti dzemurume uyo ngavamusunge mbira dzakondo vamutsvachange neshamu yemutowa nokuti hakuna chitunha chemurume chakadaro kubata mukadzi nechikomba ozodzoka wave kuda futi mukadzi pfambi iyo uyo murume anzi ritori guva chairo ndinonzi madzibaba Matthew Chiwara paguruve ndisikurisiro Langton Chingoma more blessing kutadza ushe advance day wetasvika karikoga Titus Ngwena Sevareta Masika Seke Alec Gbeja ndinonzi madzibaba Matthew Chiwara ndiri kuguruve kuriseko kuguruve nhasi musakangana kuti match day number 17 Kasolaga Premier Soccer League mutambo wakatambwa nezuro Bulawayo Chiefs versus Tel1 kuBarberfield Stadium wakamara uri mangange 1-1 Bulawayo Chiefs 1 Tel1 1 mitambo iri kuenderera mberi nhasi Wednesday 10 June 2026 ZPC Kariba versus Herenchos College kunyamunga Mozi ichabvina na Manika Diamonds kungoni Stadium FC Platinum versus Hard Rock kuMandawa Chicken Inn versus Cape United kuBarberfield Stadium then Simba Bora versus Ngesi Platinum Stars kuwadzanai kushamba mutambo watiri kupaika live pachimuti Dynamos versus FC Hunters kurufaro Thursday 11 June Scotland versus Triangle United kurufaro Highlanders versus Agama kuBarberfield Stadium ndio kama fixtures match day number 17 Kasolaga Premier Soccer League ndangoti ndigopesa chimwe chinogona kupinda mutsanangudzo chakaitika panonziwa pamukumbura border post pane mwanasikana ne 11 years mugoma kebi anetsa nokuba 11 years ndakwanisa kutaura nevekukama kusvika ndataura nambuya vemwana kusvika ndataura na iye ari kudaniza ichi chinoitika anopinda mudzimba anopasa mawindo anoba chiro chikafu akawana chimoto anotya kana mune fishi anogosha wodyira imomo aiwa baba pati mwanasikana 11 years ndopabvunza chii ini ndirongoirika ndasvika panzvimbo
Magrosari pamba panogara nambuya ka akapa magrosari anobva aisa mumba asi kupa mbuya vachibika vese vakakuti nzee kumunda anosara achibika pamba ipapo sokuti mbuya mhosva idzi kutaura kuno kwandiri kuita baba naamai vemwana uyu vakasiyana kudaro baba vafonerwa nhasi kuti huyai ndikuti pane vanhu vakaungana vari kuti ivo vari kuda zvinhu zvavo baba vaenda kunobhadhara izvezvi zvinhu zvakabiwa nemwana ende ichokwadi kuti ndiye akaba nekuti akaonekwa inazo. Hey, 11 years. Ya, zvakaoma. Mukatomunzwa achitaura munofungidzira kuti maybe 5 years. Mwana mudiki. Asa ziva chinombata. Hazi chinombata. Kuti azoba. Ende ari kutenda kuti ndibatsire. Ya, pakaipa. Pamutambo wakatambwa nezuro final ye2026 Women's 4 Nations Cup. Mitambo yaitambirwa kuzambia nenyika dzinoti Kenya, Lesotho, Zambia neZimbabwe. Hazvina kufambira zvakanaka. Mighty Warriors yakadyiwa 3-0 mu final ye2026 Women's 4 Nations Cup. Pamberengwa. Sekumberengwa chiri kuti tani. Mukoma KB, pane mwanasikana ane vana vanokwenda kuita vatatu achigara pamba. Hana kuroorwa. Hapana anoziva baba vake. Apana noziva baba vevana right. Ndokubva kwauya munhu pamba mushure mekuti mwanakomana baba vepamba apa vane mwana wavakaita asiri pamba kana chiti mwana womusango pane maimbirwo azvo akaitwa naTindongwazi Antiquity Sounds vanomuti Andande akaimba nyaya yekuti izvo mwana wemusango murume agara nemukadzi handiri mukadzi ane mwana wake so murume anga kugara akaendesa mwana nemukadzi uyo akabvunzwa kuti une vana vangani zvikanzi ndine vana 2 plus 1 womusango so murume akazorora mukadzi wanga ibogara naye ndikubva avinga murume uyu zvikanzi iwe shamwari ini ndakaroora mukadzi ane mwana wako pauri kutaura kuti une vana 2 neumwe musango mwana wako agere kumba kwangu saka uri kureva kuti sango racho ndina nditi uri kuti vana 2 neumwe 1 ari musango mwana wako ari kumba kwangu saka ini ndiri sango irini ndinoda kutaura panapa ndiye kudai zvadaro mukoma KB murume uyu agara mwana uyu womusango uyu akabva uya kuna baba vake zvikanzi nai baba ini ndine problem yandinayo but problem yandinayo ndeyekuti hapasi kugarika pamba hapasi kuita sei upenyu hwangu zvinhu hazvisi kuita sei hazvisi kufamba ende mwanasikana wandiri kutaura uyu mwana uyu wandiri kutaura musikana aenda kuna baba vake akauya pamba baba vari kugara vane umwe mukadzi asi uyu mwana uyu akaitirwa musango right. Ndobva auya akati problem inini kwese kwandaenda zvinhu zvangu hazvisi kufamba mushi handigari nemurume handiite sei handiende kubasa ndobva ati baba ndiri kunzi nditsvage baba vangu ndauya kwamuri ndimurigadzire chii chiri kuitika baba achibva muti go ahead mwanangu kana une zvezvo zvekuita ukandidana kana mari ndokubatsira ikuti uite sei uite zvakanaka baba vachibva vavingwa zvikanzizvo baba tauya panapa mwana uyu haasiri ega mwana uyu ane vana 3 right mwana uyu handiti aimbopota here achiuya kwamuri nokuti imi imba chenyu muri kuzvi pakauya mwana uyu pekupedzisira makazvitora muchiita sekunonzi ndike kutanga kumuona pakati pevamwe pamakapembera muri pakati pevamwe muchinzi mwana wangu auya muchimuitira zvakati nezvakati ndoyange iri first time yenyu kuona mwana uyu pupura imberi kwevamwe right. zvikanzi aiwa changa chisike kutanga zvechokwadi vamwe vakatoshamisika kuti saka maimuziva here mwana zvikanzi ndaimuziva zvikanzi pakauya mwana maita sekunonzi matakakumaona sei zvikanzi aiwa kwamuri pamwe chete nemi ndo pangakarike kutanga asi chokwadi vanhu ndo pavaiziva kuti mwana kutanga zvikanzi taurai zvimwe zvakaitika kubva vekutanga zvikanzi mwana uyu ndogara ndichimuona ende kwakawanda ndichisangana naye ndaitombompawo zvimwe zvokuti mwanangu gara uchibatsirika nezvakadai zvikanzi taurai zvakaita kuti ukama hwenyu nemwana wenyu muchisangana maitei right. zvikanzi amuzivi here kuti vana ava vana vani vane mwana wenyu hamuzivi here vakuwasha wenyu zvikanzi ndinogona kuziva kuti mwana uyu zuva rakati akaita zvakati zvinoita kuti aite pamuviri asi ndinogona kusaziva kuti mwana ndiwani hey. zvikanzi sunungukai kuudza vanhu ava nemwana wenyu matauriro amuchaita izvezvi muchasunungura mwana uyu mwana uyu achibva panapa haafaniri kuita nguva asati aroorwa nokuda kwemashoko amuchataura veukama vachinzwa veukama vanga vakaungana zvikanzi taura mwana ndokutaka kuchema baba vakapupura vakati izvo baba ava vane mushonga wavainawo chavainacho mukoma KB ndo zvinorwadza havana chinhu
kana kupfeka chaiko chaiko havana zvinoratidza kuti kupfeka kunyange dzembero dzave kwedzi havana munhu ari kutambura vane mushonga wavangana mukoma kepe kuti vanotora mwana wavo voenda kana kuti zvakafanana nekuti kutauni vachibva kumusha vasvika ikoko pane vanhu vanorwara nenjere vanogona kuwanika vava hameno zvavanoita kungowirira nemunhu iye ndiye munhu wavaitora wovharira kana mwana mumba vaitosvika zvekutoti kana mari yavanenge vanayo votonobhuka kana imba yokunotora munhu anorwara nenjere vovharira mumba nemwana wavo kusangana kwemwana wavo nemunhu anorwara nenjere ndio paishanda mushonga wavo Yes. asi iwo manje pavaivharira munhu wemumba vairarawo mumba imomo vachitoona zviri kuita mwana wavo nemunhu anorwara njere vakamuita zvinokwana vakaita mwana ikandikwana kuti 3 times ende mwana ika 3 times kese akabata pamuviri ane vana 3 zvavari kuti hongu ndozviziva kuti mwana wangu zvaakaita zvinogona kuti aite mimba kana kuita mwana ndinozviziva asi ndisingazozivi kuti mwana ndiwani chikonzero vanorwara nenjere vavaitora havavazivi vaingovatora chiri kuti vaite zvinhu izvi ende paitika zvinhu izvi vairara muimba iyoyo vana varimo zvikanzi ndo zvandoziva zvikanzi pupurai muchiudzama ndikubva vaudza hama mwana mukoma KB zvandiri kutaura izvo zvakaita kuti mwana atore mushonga wamakonzo achibva amwa asi rombo rakanaka mhuri yezimbabwe mwana uyu akakasira kuonekwa izvo akatanga kurusa akapiwa mvura akapinda muhospital izvezvi mupenyu haana kufa but anga achiti beta ndife zvangu nokuti kana vari baba vakabereka inini vaindiita izvozvo vaida kuti ndiite sei neimwe nzira akazoudza vanhu mubatsiri achiti iye neimwe nzira hongu maiona sevapengo kana kuti vanorwara nenjere ivo baba pachavo vaichiita bonde uyu nemwana uyu zvakare nenzira yekushandisa munhu anorwara nepfungwa hei maizviitirei nezvavainazvo havana chinhu kwaichiremera kuti kana ndichifamba ndichisvikawo pane vanhu ndinogona kungorema munorema munei havana kana chinhu kana huku chaiyo havana Mwanasikana paitorwa nababa vachienda kwavaienda aizviziva ndo zviri kuitika ari kuti musi wandakandiri apa ndo panda kutorangarira kuti baba mhani ndaisangana nawo but mupfungwa dzangu zvaisauya but zvakabva zvabude pabude baba ndaigara ndichivaona but handizivi kuti chaitika mandiri chii Hai. Ya zvakaoma ndechekupi islowere ya Zimbabwe asichinayi ndinonzi Justice Bvunza Wabaya kunotoni kwazisai believe Bvunza Wabaya baba namai Bvunza Wabaya vari paDowndera paMwanga village 2 ya zvakaoma saka izvozvi baba ava vari kuti kudini kuhama dzavo mushure mekunge nyaya yabuda pachena vakangopupura kuhama dzavo ende variko vari pakati mumwe kusanganisira mumwe anotiva mukuru wemwe chechi akashevedzera kuti uyai tigare pasi ndikuita senge munhu ari kuparidzirana kuti zvakawanda zvakaitika achitotunudza vanhu achitoti mukati medu imama izvi zvataona nhasi ndezvimwe zvataziva nhasi asi izvezvi titori nemasikirisi atinawo ekuti munhu pane mumwe ari kutoti mwana wangu ari kurwara mumba ndinhenge ari kumukonzera zvakati zvandikashaywa baba vangu zvakaitika nanhenge azvisati zvabuda but vakawanda tinozvizivamo but nanhasi tiri kungorarama ngatingoita mweyo wekuregererana kana zvabuda tingokumbirana regere kuti sori pane zvakaitika toziva kuti mangwana hazviitike kuti tisangokurudzira kuti tirambe tichinetsana but kwai yangu mari dzekuti sezvo ari mufundisi kana kuti pasi kuchechi kwake vazoredze pfungwa dzekuti tikada kuzvisumudza vanhu vanourayana ndizvozvo baba ava vane mudzimai pane mashoko erakatorwa nemudzimai ana zvakataura akangoshidzira kuti inini handitauri kana kupindira nyaya dzemurudzi rwevanhu ini ndiri muruo rwavo ende handitozivi dzimwe dzenguva pamwe pane zvandiri kushandiswawo ndichiitwa ndinonzi mai Mugovha ndiri kunotoni chekusulovera muroora uyo ari pabarika navamwene bosi zvavari kuitiswa ndo zvinoitwa vanhu vari pabarika ndiwo vanofanira kunetsana kuti mai guru makapiwa zvakati nezuro nasi ndini ndiri kupiwa ko iye mukadzi uyu achazorongawo zuva ripe semunhu ari mumba nemurume wake acharonga rini icho chekusulobera kanyemba chandipedza simba uye ngavaendeswe kwaSabhuku kana kwaMambo ndinonzi Nigeria paDZ ya ameno 0713938538 kanyemba nabhozvo muroora ari pabarika navamwene uyo asanetseke zvake ndinonzi mai Ngazima paWarren Park D kana ari pabarika nevamwene muroora oita sei oramba aripo here achiti ndine murume apo murume ari kugara nemwe mudzimai kana pane zvanenge achidaka kumurume murume anoenda kuna hamai ndo vanopa zvinhu zvake ndo vanozogovera ya pakaipa 21 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje kuzoti kwasaraka one day kuti mitambo ye2026 FIFA World Cup itange Mexico, Canada ne United States of America
chinenge chakachaya. Mugroup A mune Mexico, South Africa, South Korea neCzech Republic. Mugroup B Canada, Bosnia Herzegovina, Qatar neSwitzerland. Mugroup C mune Brazil, Morocco, Haiti neScotland. Mugroup D United States of America, Paraguay, kuzoti Australia, Turkey. Ndio mamwe ma teams arimo. Tinenge tichikuzivisa ise National FM sezvo mitambo iyi mimwe yacho tinenge kati tichikupaika live pachimuti, tinenge tichikava tichikupaika live commentary. Saka rambai makabata ka pa National FM kuti munzwe nekudzidza zvakawanda. Ndinotenda tsudzurai Zimbabwe yamirira. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo makati mekufafaidza. Rega ndireve muri yeZimbabwe nechitizo. Nyaya ndakuda kutaura pana pandiye kuti paka Bulawayo. Chiri kuti kudini kocho kwa Bulawayo. Nyaya ndiri kutaura pana mamukoma KB ndekubulawayo ku Country Park. Nzvimbo yandiri kutaura ima news stands akusati kwani magetsi. Vanhu variko vari kushandisa masola. Amai vanogara pamba nevana vavo. Pamai ava nemurume vakasiyana. Andina kuzotsvaka kuti inyaya yekuti Mwari vakatonga here kutora murandarume kana kuti vakaparadzana. Asi amai vane musha wavo vachigara nevana vavo. Good. Vachigara nevana kudaro. Pamba apa pane TV. Vana vemimwe misha vimwe ma next door vaikwanisa kuuya pamba vachiona TV zvichienderana nekuti TV iri pamba pa yakamira sei zvinofadza vakawanda. Wakachwemba zvadaro mukoma KB vana vaiuya pamba apa maki aiti vakakinyira door anogona kusara ari padoor achirembera dzimwe dzenguva ari matatu kana kuti maviri nekuti pane maspakes. Umwe mwana musikana ane 12 years dzekuberekwa akaona makizi padoor ndobva abvisa 1 key. Amai vanondakagara mazuva ndichiwana makizi akashota but handina kuita simba chikonzero kiye kukinilo pamba inga iripo ndikakuti pamwe vana vakabvisa pamwe pane payere. Rimwe zuva vana vaenda kuchikoro. Nyaya ndiri kutaura haisi yanhasi asi cheyavinga mudariro ndechekuti vari kuti ndane nguva ndisina kubatsirwa pamusoro pezvakaitika pamba pangu ndingabatsirika sei senhefenyuro. Inhefenyuro inosanganisa vanhu mapurisa malawyers vemutemo ndingangoti nyika yese that's why change the whole nation on one station. Mucheka baba pati inzwa zvazoitika zvadaro baba pati pane mwanasikana akatora makizi anove mwana wepanexido aiuya achizoona TV pamba apa. Zvikoro zvavhurwa last year. Vana vaenda kuchikoro amai vane kubasa kwavaenda mwanasikana uyo aitouya pamba achipinda pamba masikati obika kana kudya zviri mumba umu odya zvake. Ndokuita madhezi ekuti akatotora hembe dzake kumba kwavo ndokupinda mumba umu ndokubva aboora mubhedha nepasi ndobva aitochengetera hembe dzake mumba mamai avo pasi mumetresi. Rimwe remazuva mwana uyo akatouya pamba ari masikati anoti yakutobvunzwa nemapurisa ndaikwanisa kusvika mumba amai ava vane gaba remari rinogara muwardrobe ndaitora ma$5 imomo ndinetora mari. Amai vaibvunza vana nokurova vana vachiti ndimunoba. Asi chainetsa ndechekuti mwana uyo aiti akapinda mumba anokinura okiya oenda. Amai kuti vati pabiwa hapana kubiwa chikonzero dhoo rakaita sei rakakiwa. Mwana uyo ane maspakes. Zvadaro mwana uyo akauya pamba ari masikati ndobva topinda pamba ndokuonekwa nevamwe panext door zvikanzi pane vana sezvo pane masola mahombe anochinja mafoni ndobva aenda akati ndiri kukumbira mundichajire foni yangu. Pavakaona achikinura mumba achipinda achita zvaanoda vakatoziva kuti ndiwe pano kana kuti ndiwe ukama nokuti vana vepano vaziva uyu wayasirwa makiyi kureva kuti ndiwe ukama. Papa pati vepanext door vaivaona mwana uyu ndokuenda ndokupa mwana uyu foni zvikanzi tiri kukumbira kuti chajisire foni. Mwana achibva atora foni ndokutanga kuchajisa achichajisa foni kudaro ndobva azofunga kuti inini handisiwe pano but foni ishi yakanaka ndaida. Anoti mwana akubvunza mapurisa ndakagara ndikati 2 hafuni ndoda kuti ndiende nayo ndobva ndairwa zvachose uyezve musikana uya handifungidza kuti anondiziva saka ndakuchipisa imba ndokutora mechisa. Anoti ndakatopinda kuenda kukitchen ndobva ndatora mechisa ndobva ndaisa mechisa moto wakatotanga kutopfuta ndiri mumba ndobva ndanyatsoona kuti iko zvinozvi moto wakuita sei wakupfuta ndobva ndabuda ndobva ndaisa key chifenda rwa bhazi. Mabakidzani vakatozoona hutsi papaya kuti imba iyi ndokubva vamhanya pamba nekuti mai nengi muri kupi. Vanhu pavakasvika vanambotsvaga kuti mai muri kupi vakangoziva kuti hapana vanhu ndobva kupanya mahwindo ndokupinda mumba
ndikuzama kubuditsa dzimwe ndikudzima moto asi imba inozotsva yese asi zvimwe zvinhu zvakatsva ndobva vadzima moto vadzima moto kudaro imba iyi kuna mubhedha uya wakaiswa hembe mukati mumetresi nemwana uyu saidhurura harina kutsva ndobva vanyarara amai vaivafonirwa uyai kuno kuti imba irikuita sei imba iri kutsva amai vachibva vasvika amai vasvika kudaro kundiani zvikanzi amai vepanext door vatuma mwana nefoni kuti endeso nichaisa foni vachibva vatuma mwana wavo zvikanzi masora sei ndatumwa namama kwanzi izvo kana kuri kuti foni yatsvirira mumba sekutsva kwaita zvinhu no problem musabhadhara henyu nokuti munogona kunge matotirwa zvimwe zvinhu zvakawanda zvikanzi foni yani foni yasvika sei pano zvikanzi andiri panga pane umwe mwana musikana here akaenzana nemwana wepamba pedu apa ndiye anga ari papi ndiye anga ari ipapo ndiye watopa foni kuti ashaise foni nokuti atopinda mumba akatoisa foni ndatomusiya ari mumba pamba pangu panapa vana vangu vari kuchikoroni ndiye daunza foni amai vandokuzotora mwana uyoyo ndikuenda naye kumapurisa vaenda naye kumapurisa zvikanzi taura zvikanzi mwana uyu bhatinini ndomuziva mwana weapo azikanwa ndokuzotorwa nemapurisa achibva kutora mwana uyoyo amai avo vakutoita zvezvo kuti mumba mavo vakugadzira kufisa zvakatsva nezvisina kutsva pamubhedha unotarisa mubhedha zvayo vari kuona bhedha wakachikwa pasi une buri kupinza ruoko vari kudhonza hembe ndedzanidzi no ndakanapakanganisa ipapo vasati vaenda nemwana kumapurisa chavakatanga kuita kutsvaga zvinhu zvakatsva nezvinhu zvisina kutsva mumba ndopa vakanosangana nehembe vasati vaudzwa nemunhu uya kuti mwana watapa foni panapa ndeuyu vakanosangana nehembe hembe dziri mumubhedha ndokufomora ndokubvunza vana vavo ko hembe ndedzanizo zvikanzi mwana hembe ndedzanhengidzi uya anomboya panapa tichiona tv mwana wekwamainenge mudane hewe ko hembe ndedzangu wakapinza sei zvikanzi sori zvenyu ndini ndakanga ndapa makizi patinomboya tichiona tv paya ndini ndapa makizi saka hembe dzangu dzanga dzakugara munomu ndini ndaitopinda kana mukaona pakatorwa mari ndini paidyiwa chikafu ndichitombobika fulawa ndini ndokuenda naye kumapurisa mapurisa inzwai pane nyaya vanhu tinogona kunge tisingazive mutemo nenyaya yekuti tiri kurwadziwa asi kana ukabvunza unonzwa chokwadi ende zvinokupa kuti unzwe mwoyo kudzikama nokuti unogona kukwidza hasha uchiti pamwe ndiri kuregererwa asi mutemo uchikudza kuti unofamba kubva apa kana nyaya iri apa kusvika apa ndobva vaenda kumapurisa kubvanzi mwana uyu underage mwana mudiki akapisa imba maparticulars nemayunifomu emumba makaita sei akatsva but mwana mudiki nyaya yaitwe nesu inoitwa nesocial welfare ndobva kwashedzwa munhu wesocial welfare ndobva auya achibva tora akati nyaya iyi pairi ndobva vambotora mwana vakaenda naye vakati tichazokuudzai kuti tofamba sei amai vanemba yakatsva pavari nekwamanzwa kwese uku vari kuti ivo mwana akanzi mudiki asungwe asi social welfare ichaona zvokuita ndo ichamirira mwana uyu pamhosva yakapara kubva gore rakapera muna August kusvika nhasi vari kuti ndiri kunzi tichakushedzai tichakubatsirai panyaya yenyu vakafona havadavirwi vakaenda vanodzorirwa kumba kuti tichakushevedzai so vari kuti Zimbabwe onai pandave vabereki vemwana vari kuti hatina chatiri nacho vabereki vemwana we vaona izvi ndokubva vatama kubva apa ndobva vaenda pane imwe nzvimbo pakasvika mwana we achiba zvakare pakaita mwana uyu zvinhu izvi vanhu vemunzvimbo vakati hatichagari nemwana akadai so ndobva vadzingwa munzvimbo ndobva vanogara mwana imwe nzvimbo ndokubva anoba zvakare ndokubva vadzingwa pavariko zvinozvi ndepachi 3 vachingodzingwa nekuda kwemwana uyu amai vari kuti mwana ari kuendera mberi achiba vacho vakati vachabatsira panyaya iyi nanhasi handisati ndabatsirwa ndakangonyara ndiriziva mhosva kana yaparwa hongu zvine mazera ko vanoti vanobatsira vaya vanobatsira kusvika papi vabereki vemwana uyu varipo vakati vanobatsira varipo kubva gore rakapera nanhasi ndigere vana vangu vakatopera chikoro vari kudzimwa nekuti havana mabirth certificate inini pachangu handina basa randichapinda chikonzero handina chitupa hembe nemayunifomu zvakadzingwa zvakatsva vana vangu vari kudzingwa kuchikoro pekutangira inini handichisina panyaya iyi vanoziva mutemo mwana akapisa zvinhu zvangu 13 years akaenda kusocial welfare ndo vakati vakuendera mberi nenyaya iyi ndiudzei zvokuita nekuti hapana chandiri kubatsirwa ndoita sei amai vane property yakapiswa ndivo vaunza nyaya kunational FM ndo kwatakatirikako kutrade fair vakati handikusiyei
rega tinzwe 0713 938 538 toita sei wobatsirika seiko amai ava regai timbonzwa mashoko anotevera. mapurisa vane pawo madoctors vane pawo majournalists vane pawo maprisoners vane pawo mumwe nomwe ane pake. So shoko ratorana gogo mukwananzi arina kushata vari kuti mumwe nemumwe pabasa rake ngaite basa rake. Dai zvaibvira totsvaga hofisi yesocial welfare tivabvunze kuti nyaya iyi yakasvikere mabhuku enyu kana yakasvika muri kuti kudini mapapi ndapi matanho amakatora handiti munhu ari kutambura ndizvozvo. asi shoko ronyererera iti mukoma kepi Yes. dzimwe dzenguva payakatangira ndo payakagumira Ishokwadi. pamwe kumaofisi haiko nokuti pane vamwe vanhu vasingadeka kuita basa ravo. anongoita ofisi ndiye zvese Yes. anozvitanga ozvipedza. Pane vamwe vari kudzosera nyika mumashure baba Isabel Ichokwadi vasinoda kuita basa ravo. kutosora kunzi soro unze social welfare haite Haite. haishandi basa but pane munhu chii Pane munhu wani. akabata basa. Muri yeZimbabwe titenderei kuti titsvage nhamba dzesocial welfare tivaudze nyaya iyi yataurwa nababa Isabel tinzwe kuti yakasvika mabhuku mawere kana yakasvika yave papi. Rubatsiro runofanira kuona vabereki ava kuti mama ava nemhuri yavo nderwei. Handitika kanyemba mwana uyo ngavaende naye kwasekuru Kanengo. Please write ndini Alexio Joao pa Epworth Holiday Ball zvekuti happy birthday kuna agogo banda pamutora shanga mulungu akutimizeni manango makorera wandisa rudoka ujiri patrabablas pariseiko nhasi regai ningopaika motivational quote of the day mafara yara videra chikungu mambuye mabzimwebzo baba Isabel vanenge vakunyudza gejo. Motivational quote of the day tiri kuipiwa ichibva kubhikita kwa mashoko kuna mukoma atweo mapedze. Mukoma atweo mapedze vari kuti upenyu urangofanana na ntuu unenge uri na ntsomba nkati. Wantu anoona ntsomba zichimotoka achikumbuka kuti ziri kusekerera asingadziwe kuti zinenge zichiparasura pakubura napo. Mukutakwira mufunalini wantu anoona bzakuyezesera koma anoona chaibzo. Upenyu urangofanana kana ntu unenge uri na ntsomba nkati. Wantu anoona ntsomba zichimotoka achikumbuka kuti ziri kusenzeka asingadziwe kuti zinenge zichiparasura pakubura napo. Mukutakwira mufunalini ka wantu anoona bzakuyezesera koma anoona chaibzo. Sometimes life is like a pot surrounded by water somewhere carrying trapped fishes. The atmosphere around seems good, well on looks, but crying creatures are there inside. Sometimes do not pretend to see, but see. Wow. Sometimes life is like a pot surrounded by water, somewhere carrying trapped fishes. The atmosphere around seems good, well on looks, but crying creatures are there inside. Sometimes do not pretend to see, but see. Dzimwe nguva upenyu hwakangofanana kane duo rinenge riri mumvura uye rine hove mukati. Kana munhu achinge akatarisa zvinoita senge hapana zviri kunetsa asi hove idzodzo dzinogona kunge dzichitotsvaga pokubuda napo. Pamwe pacho rega kufungidzira asi kuti zama kuona mamiriro anenge akaita zvinhu. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna atiwo mapedze. Dzimwe nguva upenyu hwakangofanana kane duo rinenge riri mumvura uye rine hove mukati. Kana munhu achinge akatarisa zvinoita sekunge hapana zviri kunetsa asi hove idzodzo dzinogona kunge dzichitotsvaga pekubuda napo. Pamwe pacho rega kufungidzira asi kuti zama kuona mamiriro anenge akaita zvinhu. Ndiyo kamafarira vhidhiyo rachikungu kuchokera kuna atiwo mapedze Bhikita mashoko. Chokwadi muri yeZimbabwe mamukaseko chidemo Dartford ani pamuro. Hanzi kudiko Ani pamuro. chidemo Dartford. Hanzi kudi Kwanzi how far mukoma Bosch tiri kuda update ye grocery. mucheka how far baba Isabel tiri kuda ka update ye grocery. Saka muri kuti kudiniko? Aiwa zvakadarika Grocery rakadzoka here? ndikatingoti zvakadarika.
musazvengerere tudzirai papai sabe wapakasekwa wangu tiri kuchema wapakasekwa ichi timu Simba gumeta paka muri ya Zimbabwe ndapindira padombo shava right kana waponjerwa nemota ukadarika pasi yo tires vakakabada chimuti mukoma kebi vanapita zula apo vakabada chimuti nyaya ndiri kutaura mukoma kebi inyaya yakadaiwo pane nyaya yakaitika kudombo shava yakatosvika pakupinda nemudare mamambo ndokubva yatongwa. Pane nyaya yakaitika yekuti pane mumwe sabhuku werimwe village akafamba makilometers about 200 ndingangoti 200 meters about 2 kilometers kubva kubhuku rake kuenda kuna rimwe bhuku raakasvika aine vanhu vake dawo beukama vake 2 naiye wichi 3 nemasvikiro maviri aiti masvikiro rechirume nerechikadzi naiye ndokusvika pane mumwe musha wevamwe mai vari mune mumwe sabhuku. Pavakasvika vanhu pane vanhu vakapfeka vanga vane machira ered eblue neblack newhite vachiridza mbira nehosho ndokupinda mune umwe yadhi yevamwe mai. Vamwe mai pavakazviona pepe vachifoshedzera nezvizvo kanzi naiwe nengi nokumuziva nezita chiko chauri kuita muyadhi mangu ini ndinonamata ndiri madzimai handiite zvamuri kuita zvemuyadhi mangu. Vanhu vaivakaramba vachirizvikanzizo tauya munomu patiri kuda kuenda apa ndo pakaligwa dzinza redu kana kuti munhu ane zita rekunzi mukuru akafa mudzinza. Vakaramba vachifamba vachiita zvinhu zvavo mai vachifamba ndi pasaidi vachiona vachivasvika pane imwe nzvimbo yavakapfugama nokucherera zvimwe zvinhu ipapo paruvanzi rwamai ava muyadhi mavo. Mai avo vanzwa nyaya iyi havana kunanga kwasabhuku vakabva vamhanya straight kunoripota nyaya kwamambo. Varipota nyaya kwamambo mambo akazodana mambo wandiri kutaura ndiye mambo mumwe chete akatonga nyaya iya yemudzimu wakabuda ukafonera munhu kuti homwe yandigere ndiyo ine chokuita zvakare nekufa kumwana weye mambo wemumwe chete ndiye akanoripoterwa muvillage mune munhu akauya achichererwa zvinhu payadhi pake ndo mune mukadzi uya wandaiti chihera akamira achitaura mashoko achiti mambo mirai ndigokuudzai kuti ndine mavhidhiyo nemaaudios emuvillage mangu mekutongwa kwenyaya izvi yemwana iyai. Akabva adaniwa zvakare mukadzi uyu kudare namambo kunzi ndikukumbira uye kudare kwangu kune nyaya yabva muvillage mako right. Ndokubva vaenda mwana uisikana wena wechira achisvika uku akasangana nemurume uyoyo anove ndiye akasungiswa achinzi ane zvakacherera muyadhi mevanhu yamudare nyaya imambo vakutonga zvikanzi nyaya ngaitaurwe nyaya ndobva yataurwa kunzi ndo zvakaita murume uyu. Mukadzi wandiri kutaura akapiwa simba rokunzi dai uriwe imbondiudzawo kuti nyaya kana yakadai so unoitonga sei nokuti mudare mambo vatonge vega vanotonga nevanhu. Mwana kadzakasimuka zvikanzi baba vane mhosva yavakaita mhosva dzandiri kuona pavari dzinogona kudarika 5 kana 1 pamunhu umwe chete pane zvavakaita. Mhosva yandiri kuvapomera ndeyekubva muvillage mavo kunopinda muvillage memumwe vasina kukumbira kana kuziisa ndau ya munhu kureva kuti vakatanangira rimwe village right nokuzvidza umwe ivo vari sabhuku 1 2 vakazvidza kupinda mumusha wemunhu kunocherera zvinhu zvavo muyadhi yemunhu ivo vari sabhuku vanotoziva kuti asvite ndeimwe mhosva. 3 kwatiri isu semadzishe chaiwo itori mhosva kukanganisira mumwe munhu ndokusaka vaya kuzoripota. 4 vane mhosva zvakare hama yavari kutaura vachiti iyo dzinza rangu ndo parakavigwa pano parakafa tinoziva zvavakaita vakatouya iyeye murume aita zvinhu izvi akapupura nokuviga hama yake achiti hama yedu yake achita zvemadhimoni ndokuviga nezvinhu zvake zvese achiti zvaanga achita ndezvemadhimoni achireva kuti iye ainamata nhasi akuuya pana pachiti ndauya kuzogara pana pane dzinza redu but paakafa takamuona achicherera zvinhu pasi achiti dhimoni. 3 umwe zvakare nyaya yekuti paakauya pano akauya nevhu zvakare riri kunzi ndeimwe hama yavo yakafira Samuel yavakanotora ivhu vachiti toda kuzoiviga
pakavigwa chi mumwe wedu kureva kuti kana watora ifu remunhu akavigwa kubulawayo ukaenda ku Harare uchimedzi ku Harare koko ndopa kutonzi pakavigwa chi pakavigwa munhu but muri muyati memunhu mosho dzake dzakawanda mukadzi wechibati mambo titenderei kuti murume uyu asati abva pano timbotsvaga hama dzake tizive kuti iye akachita zvechivanhu zvechikaranga zvedzinza zvemunhu mukuru akafa murudzi mavo verudzi rwake vari kubozviziva here sei vaita varipo 3 right. Iyo nyadhi yakasvikwa nevanhu ava vachichera vachiti ndipo pane wedzinza akavigwa pano ndipo here pakavigwa hama iye akavigwa nezvinhu zvayo. Ndichibvunza muwe vatonga noti kwete vakarasika pasi ripo zvakare apasi ripo kanzi kunyangwe paivepo mazuva ano anopiwa mastands anomuka achipiwa stand nemutemo kana nekanzi kuti wave apa iwe kana uchiziva ndiona kuti pamapiwa apa but pane chivanhu chino chakadaiso munotitenderawo kuita izwe iwe havana kuita izvozvo. Okay. Pavanhu vakauya pambapa vachiita zvinhu izvi pane mumwe ari kunzi svikira ipapo aimbozivikanwa semuprofita akatodzi 100 years ndinonzi Reverend Batsirai Mawoyo zviri kufambira paruwa amai vepamba apo hanzi dai vambofamba vambonzwa kuti zviro kwazvo chii chakakonzera kuti Sabhuku vauye nevanhu kuzochera paruvanzi kana kuti payadhi paamai ava munoti kudini. icho kwadi izvo zvemukoma KB zvinoda kuti zviongororwe kunzi kana pamboitika zvinhu zvakadaro nokuti muimhepo kana kuti mweya wevamwe vanhu wakaiswa pamunogara imimi asi dai rinyaya yekuti vakatanga vauzwa votenderana kana vabvuma kana varamba vanhu vachikonzera nzvimbo yayani yayawo kukumbirana communication first yes mowirirana kana musina kuwirirana kuri vati yatori noise utori ruzha. Baba Isabel munozviziva here kuti kana pane nzvimbo inenge ine makuva hurumende ichidaka kushandisa nzvimbo iyoyo panotoziviswa panotobudiswa kamagwaro akakwana vachizivisa kuti parikuda kuitwa zvakati ende hama neshamwari dzoziviswa posvikwa poitwa zvese zvinofanira kuitwa kuitira kuti nzvimbo iyoyo icheneswe vanotokumbira kuti vatopiwa mvumo kutoremekedza chivanhu. Saka Sabhuku avo shuwa papara kuchoka kwaanenge achoka kubwera panyumba yamuntu kuzachera hakana ndimi Baba Isabel mukoma kanyemba Sabhuku wekudombosha uyu anoda shamu ine munyu chaiyo shuwa kucherera bute pamusha wemunhu zvakaoma ichapfo kuna same order na mai mashingo na boss JB boys rederere hanzi pama new line nasi musi wa 10 June 2026 idday number 161 of 2026 kwasaraka 204 days kuti gore ripere tiri mu week 24 of the year. Inotenda Zimbabwe 14 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje machinzwa kache ku headlines munoti kudini ko nacho 0713938538 0713938538 paita munango pantedwe Papa Isabel allo national FM wagwatika 0713938538 okay zvinenge zvaita panapa Baba Isabel hello KB zviri sei ndiribo tiri kutaura nani ari kupi muri kutaura naNigel kumangura kuri seko kumangura na knowledge uribo wachinzwa recho pa headlines ndine chandinacho pa Premier Tobacco apa pame musati nyepere muchidarwa yangu iri ku Premier Tobacco ane wiki iri kwa inotengwa musanyepere varimi muchidareni hanzi vaita sei jangu ane wiki izvo ndokwanditori fo jangu isati yatengwa sati chiti kudini aiwa ka munotaura kade Premier Tobacco auction flows kuti munzwe kuti vari kuti kudini imi muchitaura izvozvi paredhiyo ndakateerera redhiyo izvo so ndotochema kuna vamwe varimi zvoti chimbotipewo mukana timbofona varimi munzo tinoti chii vati kudini ko isusu hatisi ku Premier Tobacco izvozvi vati kudini sei isina kutengwa vakangomirira iko vakangomirira izveso habana chavari kutiudza chine musoro kabvunzai kama kucustomer service munzwe kuti zvakamira sei Alright, rege tivunze tikufonere bheki tikuudze kuti vari kuti kudii. Tinotenda. Taurai ne-customer service ye-Premier Tobacco Auction Floors kuti munzwe kuti vanoti kudini. Tinotenda mutereri wedu handitika 0713938538 0713938538. Rega tinzwe kuti ndiani mumwe ari paronari. Hello pa National FM. Hello. Makadi yenyu? Tinofara makadi yenyu. Tinotenda. Tiri kutaura nani ari kupi? Mutara na Maiganyu ari kuchitungwi.
kuri sei kuchitungwiza maiganya Aiwa kwakanaka chose. tibatsirei tinzwe. Ini mafungiro angu ndinofunga kuti kana pasinawo vamwe vavaitira utsinye ivo pacho zvavawana kushereketawo here amaya. Baba Isabel Ipapo hatizozivi kuti ivo pachavo chii chavakaita. Nokuti Vanogona kunge vaine pamwe zvavakabatawo pamwe zvinhu zvakuvapandukira kufunga kwanguwo. ndedzimwe pfungwa Ega ndimo mureso 2 3. tsudzurai tinzwe. Namumureso murume wangu Wilson Ganye aenda kubasa naPatricia Ganye. Ehe. Na Panase Ganye. Aha. Makanaka na Julia vaenda kuchikoro. Right. Na baba Isabel avo vakadika baba Isabel. tinotenda mai makadii zvenyu. Aiwa tinofara unotiitira zvakanaka baba Isabel. Tinotenda, tinovonga. Ndatendawo nekupinda pachirongwa. Maita basa muene zuva rinotapira. Rekezani katibve munango 0713938538 0713938538. Tinzwe kuti zvakamira sei. Hello pa National FM. Hello. Kanyemba na Bojo. Muri sei? Muje mamuka zoikwa. Tamuka mamuka sei? Damuka kuriseko. Kuno kwakanaka tiri kutaura nani ari kupi? Buta babo zimchaina pa Bechnafa. Bechnafa Bridge. Pa Bechnafa. Ehe. Tibatsirei tinzwe. Kuzi kujata jata ero Kanyemba. Hatisi kuziva. Iwe Bojo. Baba, Akuti kujata jata ero dai mudzimba hapo. hatitozivi chikonzero varidzi ndo varitochemawo kuti ndozvataona pamba pedu zviritovavhundusawo. Kujata jata uko. Kujata kuriko but kujata kwani? Baba wemusha waripo here. Varipo. Baba wemusha. Okay. Baba wemusha. Kuti vatudze zvakawanda. Zvizere zvina baba wemusha. Alright, ingomutsei vaviri vatatu tinzwe. Alright, regani ngotsudzura ningoti baba Prince Marangona mamukaseko pamatakadapo. Ehe. Kule maglazi musunga mamukaseko. Sikuru baba wasale ni mwarare mamukaseko tozoti makachibata chimuti. Right. Aiwa chingoita imodzi muchaina katatu Kanyemba na Bonzo. Mati zita ndiani rakazara? Modzi muchaina pa Bechnafa. Baba Isabel. Moze muchaina pa Bechnafa Bridge. Moze muchaina. Yes. Moze muchaina. Bechnafa Bridge. Po. Rikiti. Vo pari zvino regai katipinde kamuchitoro nevasawira vedu vePunk ABC KB na Bojo. Ndidedzewo katatu ndinonzi Johanisi Makaka. Mukoma Johanisi Makaka zviri kufambere Johanisi Makaka. Po rikiti vo. Ndichabata kababa Isabel manje kavabuda vakanhanga pachitungwiza pane chiri kupisa chavanofana kakubhozhongora ipapo ndisati ndabuda panapa. Tinotenda Zimbabwe maita basa nekuteerera kwenyu pachimuti patayamba kuchoka na hora za 9 o'clock kufika pali manje ngati machirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe. KB na Bojo musati maenda kaingotika amai moveni dzakatira pawatsombapo maswera sei mwana wenyu. Ndini mwana wenyu Albert dzakatira pakuwadzana. Aiwa kati notenda chimuti chopisa ichi. Ndokupiko huko. Chimuti chopisa ichi ini munondigonera hangu Kanyemba na Bojo. Moyo wangu unongoti dai 9 o'clock dzakwana. Mamuka seko. Mofuye mukono Bojo ngora Bojo hagari pasi anotiza mu studio. Aiwa atomhanya kuchitungwiza ndini hangu ndinokudai Cynthia Masenda Chihera Chashe ndiri kuno ku Germany.
have a good day. Germany chakabata chimuti kana nemwe nenguva yakanaka kuGermany ikoko tosangana kamangwana baba Isapi wasati vasvika ka panyaya yacho saka tinozosimudzira kamangwana patinodzoka musi wechina muchidaka kumubata Bozhongora kuti mumupeka nyaya munobataka panhare dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 asi musabhipa panhamba idzodzo. KB Kanyimba Bonzo na Washington Maremera aka Bozhongora lekezani kati kusiyeni na Rabson Omari 3 o'clock musakangane kuti chinenge chakachayika paWadzanai Stadium Shamva live commentary pachimuti pa National FM Simba Bora versus Ngezi Platinum Stars.